Maswera sei muri yeZimbabwe. Zita rangu ndonzi SGP kana kuti Sekuru Gudo Pikicha. I am a producer, I am an artist, I am a videographer, I am a broadcaster, I am an independent filmmaker, I am a graphic designer. I do a lot of stuff as part of my career to actually make the ends meet. So zita rangu ndiSekuru Gudo Picture TV, ndiri photographer, ndiri muimbi, ndiri producer, ndiri videographer, ndiri independent filmmaker, ndiri graphic design zvakare. So ndinoita zvese zvikuru kuzama kuti upenyu hubatane uye ndikwanise kuzvichengeta nekuchengetawo mhuri yangu yandakapiwa naMusiki. Right, so tichifambira mberi nechirongwa chedu. We are now in 2023 and takabva muna 2022. As you know kuti muna 2022 ndakanga ndiri so active ndichidzidzisa maghetto youths. I don't mind. That is my little daughter, anonzi Joyce. So I was so active in 2022. I was trying to teach maghetto youths vari music industry nevamwe vari kufungidzira kuzopinda music industry nevamwe vagara varimo. Of course makazviona kune vaindifollowa kuti I received a lot of backlash ndakaita vanhu vairwisa the idea yekuti why muri kudzidzisa maghetto youth. So I tried to figure out kuti vanhu ivavo ndanani vakanga vari against inini, because mastatements aibuda ekuti hey mumbori anani, music haidi kukochwa, hey music ichipo, muda kukocha muda kudzidzisa. I was surprised. Ndakashamisika so kuti mukore uno kuchine vanhu vakadaro, ende vanhu vakadaro vachatozoitawo ana baba, ende kune vana vanototarisira vakando vandoverenga kuti vana ana baba vachitarisa vanhu vakadaro. I was shocked. But anyway, I had to take a little break because I also have a little daughter of mine, the youngest daughter wangu. I had to take care of her. Saka anga achindipedzera nguva yakawanda yekuti ndidzoke pano paSekuru Gudo Picture TV tiitisane zvatakagara tichiitisana zvechikoro chemangoma. Anyway, without further ado, I just want to ask kune vasati vasubscribe to my YouTube channel, please do so. Kune vagara varipo, I would like to say thank you for supporting me kubva kuna 2022 up to now. Manga muchingo supporta movement, and God bless you and have a blessed and fruitful new year of 2023. So tienda munyaya dzedu ndine zvinhu zvandakaobserva the whole of 2022 from zvinhu zvandaidzidzisa maghetto youths ndichizama kuticha maghetto youths especially kunyaya dzemusic. To tell you the truth guys, zvandaidzidzisa zvakanga zvakakosha kune vakazvibata vakazvishandisa, they benefited. But to tell you the truth at the same time, to be frank with you, hakuna munhu akambotedzera zvinhu zvandaitaura. Vanhu vaingobvumira, but I saw kuti vanhu vakatovenga chinhu chinonzi kudzidza. If kana muchifunga zvinhu zvandikutaura ndiri kunyepa, take my subscribers ane vanhu. Did they actually boost their numbers? They didn't. Check my subscribers angu, akablowa my subscribers angu every day anenge achingokura. What do you think kuti why my subscribers angu achikura? It's because vanhu vanovisita YouTube channel yangu vanoona paine zvinhu zvine musoro and they say yes, this man deserved to be followed, this man deserves as a subscriber. So vanosiya vasubscriber. So malessons andaita ndidzidzo zvandaita zvanga zvakanakira imi maartist pakuti zvaikubatsirai kuboosta following yenyu nekuunderstanda more nekuarticulata music industry. So vakaignore vaya. I also did a research on them. Kuda kumboyanzana ndanani vanhu vaindipikisa. Ndakaona kuti 1, maartist akakundikana. 2, kune vamwe vanhu vaivatuma especially maproducers akawanda, they were not happy kuti inini as a producer also ndikupa maartists matips and tricks. Maartists mazhinji they did not know kuti ndaitovapa maanswer equestion paper examination. So a lot of producers vangapedzera vakusenda vamwe maartists kuti vandirwise, vakusenda vamwe vanhu. So they thought maybe I didn't know it, but I knew it deep inside. So the reason why I was teaching last year ndichipa vanhu matips, ma pros and cons nezvemusic is because taida kuti industry yedu inge iri industry yakachena. When I'm saying yakachena, isina confusion yekuti munhu wese anoziva kuti ari kubva uku ari kuenda uku uye zvinhu zvinofamba semusic industry. So
kana wangu munhu ari against inini waizama kumisa izvozvo oro waitozviurayira wega iwo basi because munhu wandaitozama kudzisa kana kubatsira ndiwe at the end of the day munhu aizobenefita it's you. So yeah, that was some of the stuff that actually happened last year. So as for me, last year I also told you kuti inini ndichange ndiri artist muna 2023. Yes, we are in 2023. I will be more of an artist in this year. Of course, I will be working nema artists who understand how sekuru kudo wants the industry to be or to operate like. Saka, and I laid out everything. Everybody knows. Saka, if you know, then we are on the same page. So yeah, that is some of the stuff that happened last year. So another important information that I want to talk to artists. So I just want to ask my artists this question: how long in the music industry? And of course, when you saw wakaita for makore say, why did you see any change? Any change here? Yakauya or yakaitika. Mushure mekunge waita zvinhu zvese zvawakaita for so many years. So kana usingaone change, it means zvinhu zvese zvawakaita from last year going back urikufana kuita totally opposite or urikufana kuchinja. A lot of artists varikusangana nechallenge yekuti they are stuck kuma studios yekuti vanotya here kana vanonyara kuenda kunorekoda kuna mastudios anogona kuvaendesa pane imwe level. I am surprised and I am shocked kuti murume mukuru sometimes vamwe artists avatoona varume vakuru vana baba vanotoone vana vanotarisira kwauri kuti how can you get stuck with a studio that does not take you anywhere? And in a studio yangu yandiri kupointa, but I'm just saying, look at yourself. Tarisa career yako, tarisa zvawaita, une here change yauri kuona. Kana pasina change, what's stopping you from moving on to another studio or to another stable? Yekuti unoita something. Of course, imari yako plus remember time kupamba. So unongwa ne mari yakakura, unongwa ne ma responsibilities akakura yekuti you cannot keep on doing music. Jay, please stop making noise, ne? Please. So this is good advice, and this is the best advice I can give you. Try chinja zvinhu. Of course, unochinja. Ukadya muriwo wakadai kana ukadya nyama yakati ukaita mapundu, chinoita kuti urambe uchidya nyama iyoyo. In the name yekuti munhu anotengesa bhuchari takapinda naye chikoro kana kuti yama yako. No. Siya nyama iyoyo, idya pork, idya beef, idya imwe nyama. Kana nyama yetsuro ichikuitisa rukundu here kana kuti rush. So in 2023, I have a few basic things that I think are very important as an artist. So unofana kunge uchiita or so unofana kunge uinazvo kuti uite successful in 2023. In 2023, check before kuti the quality of your music. Check kuti producer ukushanda naye versus imwe quality irikubuda kumwe kuside uku uri kukwikwidzwawo zvakadii muri papi. So as someone anakaibhadhira mari yako, try also. So please, as someone anakaibhadhira mari kuma studios, please try kuti uone kuti you are getting quality decent, inokwikwidzanawo. Maybe unongoitemba music iripo, but music yako haina quality. When we talk of quality, we are saying clarity, we are saying haina ma off keys here, haina ma discord here, iri kunyatsonzwika vocal uri kunzwika zvakabalansa here, versus beats, type yemabeats auri kushandisa akamira sei, ane quality wo here, volume yemasongs ako and other stuff iri kunyatsonzwika here, vanhu vari kunzwika here, song music yako haisingaiti chibhesi here kana kuwanda noise or kuita kunge mavoice akanyungura mubeat kana kuita kunge mavoice akawandisa pane beat other stuff. Autotune yacho yakaiswa haina kuwandisa here, haisi kupedzera yakungorira autotune yega here kwirira zvichanzwike. Saka ndo yatinenge tichiti quality inocomprise of zvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvakabatanidzwa zvakaitwa nemazvo zvinoita kuti song ibude ine quality. Saka number 1, check the quality of your audio. Number 2, itawo mavideos. Mazuva I don't want to lie to you, my songs ari kubuda per day akawandisa than my videos ari kubuda. So my videos anowana nguva nemukana wokuonekwa navanhu vakawanda. Saka it doesn't make sense kuti ungoramba uchingogadzira music wakafanana nemunhu anoramba achingobika sadza asingabike muriwo. Unofungoti
unozodya nesadza iroro. Saka kungoramba uchingoimba masongs usingaite mavideos vanhu vasingaone face yako vasingakuzive kwafanana munhu anenge achingobika mikonde nemikonde yesadza achingopakura achingoisapo. Hapana munhu anomboda kuzodya sadza, anoda kudya sadza. Saka kuita mavideos kuisawo tumaflavor netumaspice, kubika muriwo nita kuti sadza riya richiita se richidyika, music yaichiteera. Some people they will not never believe in you until they see you. Kuna vamwe vanhu vanongofarira something about you, vaona photo rako or vaona video rako, then they start to follow you or to be your fans. Saka it is important kuti uite mavisuals uonekwe. Number 3, tabva quality, taenda pamavideos, taenda pa number 3 pamaphotos. Kune mapost anogadzirwa nemaart cover, uri kufanira kushandisa mastudio quality images, maphotos anotorwawo mustudio memaphotos. I also take the studio quality images. If you like, I even start from 100 rand. I just made that up so that anyone can afford. Unosana kwanisa kubhadhara. Saka uya utorwawo maphotos 10 100 rand. Aunoisawo ukanzi kuda kugadzirwa poster unotumirawo. Zvikanzi uda kugadzirwa kana kuti art cover kana album cover unopa munhu yawo designawo. Zvoenda kwete unopa munhu chifoto chimwe chakatorwa uri kubichi wakadai uri pasi pemuti wakacheneruka matama eside, then munhu anoita utanga kuchinja foto achiita black and white. Guys, be serious nemacareers enyu. Please, I beg you to be serious. So tabva ipapo, Jenny, Joy, please. That is my little daughter, of course. She is 8 months old. And I'm happy, even though I'm going to noise, but I'm happy with Arkukura. And I've been a father to her, and I'm changing from 3 months now up 8 months. I also did the same with Jenny. She's now 4 years old. And then show record and then I want to start babysitting is something and there's some on the life mang, but I've also done that. So when I come here and give you advice, I'm going to advice from advice from someone and a true life experience. Like I've told you, 3 months up to now. So I'm somebody who can actually help you in your career from kusaziva kusvikira waita sei wasvika pane level rekuti waakuziva kana kuti zvinhu zvako zvaendawo pari na. So tichibva pama images takwenda pama-art cover, kuti kana uchigadzirawo ma-art cover, gadzirwawo ma-art cover anokwikidza, kwete kuti panongotorwa chipikicha chongoturikwa mazita chodii chongoita kuti zvakapakirwa pamuti. No, gadzirwawo ma-art cover anoattractawo munhu akaona art cover rakaenda shungu yekuda kunzwa song yako. Number 5, takwenda pa music marketing. Please market my songs enya. Ikona posta my songs pa WhatsApp each and every time you posta pa WhatsApp. People on WhatsApp are tired. Pa WhatsApp they don't support you, they just see things and skip. And zvinhu posta today mangwana zvinenge zvisisipo zvinenge zvisipo pa WhatsApp. So ukaposta panhu pakupana pa internet kana pa YouTube kana kuti pa Spotify kana kuti pa DistroKid, information yako inoramba iripo, music yako inoramba iripo, ma videos yako inoramba aripo pa YouTube. Saka it is important kuti poste zvinhu zvako pama platforms anochengeta zvinhu. WhatsApp haichengete zvinhu. WhatsApp ndeye vanhu vastori serious nemacareers avo, even in a life chaiyo. Our story serious artists to spend most of their time on WhatsApp. Number 6, spend much of your time on my platforms akana na YouTube ne Facebook. Ikoko ndo kwansangana ne mafans. WhatsApp kwakazara mamwe ma artists. So muri kuita pressure muchimanikidzana kuti please follow, please itafendi rangu mako urwira attention e mamwe artist uri imwe artist, of which that does not make sense at all. Saka it is very important kuti uswere kuma platforms akafanana Instagram ana TikTok. Sanaka TikTok iri kufaya mazwano, YouTube ne Facebook waonona mafans nevamwe vanhu vanokwanisa kusupporta music yako, zvinoita kuti uende pane mamwe levels ari far much better. So yeah, those are some of my tips, and ndofungidza kuti if you do that in 2023 unogona kuimprove music yako. So the last thing that I want to mention is, please itayo my interviews. Interview inoita kuti vamwe vazive more about you. Maybe unoira mutupo mumwe chete nemunhu achangokusupportera just for the sake of kuti aziva kuti unoirei, mumwe achangokusupportera kuti aziva kuti unoenda chechi ipi, mumwe achangokusupportera kuti aziva kuti unobva kumusha kupi. So it is very important kuita ma interviews uchisangana nemafans ako. So
My name is SGP, kana kuti sekuru kudopikicha. In 2023 I'm continuing nekupa ma lessons nekuyeupa vanoda kubatsirwa in their music careers. Until we meet again, please don't forget to subscribe to my YouTube channel, ring the notification bell so that every time that we post new content you get to be notified first. Also enda ku Facebook mono follow page yangu no Sekuru Gudo Pikicha TV, Sekuru Gudo Pikicha TV. So until we meet again, have a fruitful and prosperous 2023. Don't forget also ndine new rhythm rukurira pasi pe voice rangu ronzi gore rhythm. Please come to my studio and support me. I also support you. I have a lot of promotions lined up for vanhu vanenge vaida kushanda neni, saka usasare ukasara waruza walala wasala.